18 April 2024, kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV, mhuri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana very first time yako, gara walike, wosubscribe, nekuti pano hasi haiwa padyiwe rinopisa. Ndadzoka zvekare nhasi, ndine nyaya imwe yandiri kusangana nayo. Ndiri kuona kuti vanhu vepolitics kana kuti vemapato anopikisa zvematongerwo enyika vari kuita kakupikisana neindependence iri kuitwa nhasi. Patangana uyo anoitwa Dhagi Dhagi, mukomana akasara ane danga rembudzi dzvuku dzaakasara nadzo. Anyora kuti, "Not yet Uhuru, freedom is coming." I don't know how, but ndo mashoko ari kutaurwa navaMwonzora pano. Asi vanhu vakawanda munongoziva notaura kuti haa, Mwonzora ndo wakatengwa here, wakabhadharwa kudhara, ukadya mari yako zvako zvikatoita. Saka zvekuzoti independence is coming, isusu tiri kutocelebrata independence, anenge ari madhirama. Ndo imwe yenyaya iri kuitika panapa. But zvichakadaro, mhuri yeZimbabwe, haina kuperera ipapo nyaya yacho. Ndiri kusangana zvekare naAdvocate Nelson Chamisa, uyo aimbova president wepolitical party inonzi Triple C, ichiri political party isati yachurch kana kuti isati yakuita kunge funeral policy zvayariko zvinezvi. Anyora akati, "Independence is empty without the dignity and happiness of its beneficiaries. Zimbabwe shall be free and happy in our lifetime. Independence and freedom can't be for a few but for everyone." Ndo mashoko ari kutaurwa panapa. Tikada kutarisa nyaya pane yakaitika mazuva adarika aya kwaMurambinda, musi uno pakabuda Hosaya Chipanga achicomplaina achiti, "Munyika muno mundemangu, province iri kucelebratirwa independence iprovince yangu, ndokwandinobva, asi ndiri kurambidzwa kunoperforma, kunoimba ikoko, ndichinzi ndinoshoropodza hurumende." Ndozvakabuda zvichitaurwa naHosaya Chipanga. Vanhu vakawanda ndokutanga kucomplaina vachitaura kuti independence haifanirwe kuita zvekusarudzwa vanhu, kuti imimi vanotida, vanotisapota ruling party, ndimi mega munocelebrata independence, you see. So panapa ndo imwe yenyaya iri kutsinidzirwa, iri kubuda ichitaurwa naAdvocate Nelson Chamisa, zvichinzi independence inofanirwa kuita yemunhu wese, kwete yema11, kuti imimi ndimi vanodya nesu, imimi mouya makapfeka hembe kana dzemusangano. Independence itori chinhu chekuti vanhu vanofanira kutoenda vakapfeka hembe dzekumba, vonyatsocelebrata semaZimbabweans, kwete kuti independence yoenda ichitanga musangano. Ndo nyaya iri panapa, mhuri yeZimbabwe. Ndava ndakakubatirai ndichingotida kuti mundiudzewo kuti muri kuionawo sei nyaya yeindependence iri kutsviriridza iyi.